Give me some more of the ganja. This is for Chivayo. Let me give some to Mnangagwa. Let me give some to Mnangagwa. Chivayo was burning the mind. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Nambotaura kuti ndirikunzwa kufara nekuti even masupporters eZANU-PF akusvinura achiona zviri kuitika kuti tiri kushandiswa apa. Ndine audio randakubatirai, but ndinokumbirawo kana uri pavanyarikani isa ma-earphones. Kana usina ma-earphones, ibva zvako ipapo urionerawo video pasina vana. Pane zvinyadzi 2-3 zvichataurwa zvazvo muaudio umu, but ndati ndigare ndakuudzai handitika tisikatambise nguva. Regai tinzwe audio yedu kuti yakamira sei. Maskata akanaka maZimbabweans, Tony Bindura, supporter weZANU-PF. Ndoda kuyambira kuvanhu vari kupemberera pasa kweCAB 3. Ndoda kuyambira vanhu vari kusapota CAB 3 kuti muchamama zvenyu. Sei vanhu musingasvinure, musingaone kuti muri kuseenzeswa, munoenda kunopemberera CAB 3 just because wapuwa chicken in. Mwana wakuda Tagurei pamushato wake achipuwa chipo che more than 20 million. Unoenda kunopemberera CAB 3 kana kusapota CAB 3. Vamwe vanhu vachitengerwa motokari, iwe hauna kana chawinacho. Mukadzi wako chaiye hatorina bhurugwa, ane bhurugwa rimwe chete rakatoboka futi pamupata. Sei vanhu musingavuke? Sei vanhu musingamuke? Unoenda kunosapota CAB 3 vanhu vachipazirwa paStone River. Izvozvo vanhu vese vakapazirwa paStone River vaisapota CAB 3. Izvozvo vari kumamiswa nacho chando ichi, chiri kuvatikisa chando ichi. Vana Mugabe, vana Mnangagwa, nana Kuda Tagurei, nana Ukino Chivayo vachirara mumamashoni anodhura kunana Borodhero. Iwe mukadzi wako ane bhurugwa rakaboka pamupata apa. Varume, CAB 3 yamuri kusapota iyi, CAB 3 yamuri kufarira iyi, haina chainounza kwamuri. Kunyanya imi masupporters eZANU-PF muchangofira mafufu segonzo, muchingopuwa machicken in. Vamwe vachiruwa mazimari vachienda, vamwe vachitora mamaini vachienda. Iwe mukadzi wako chaiye ane bhurugwa rakatsemuka pamupata. Handiti chii chaunobenefita paCAB 3? Ngatiudzane kuti uri kubenefita chii paCAB 3 except muri kuperekedza mushato wembavha dziri kunoita mari. Iwe usina kana chauinacho, unozongonzwa thank you very much bata chicken in. Handiti izvozvo mwana wakuda Tagurei akaita mushato wakaita more than 20 million yaakawana pamushato ipapa. Iwe pombi yadonha bora ngoma, unei chauinacho? Nothing. Dzimba dziri kupazwa kuningu kuStone River, ende vazhinji vacho vakapazirwa dzimba kuStone River vakatoita mari dzekunotsvaka kudiaspora, dzekutamburira kudiaspora kuti vavake mushayo. Dzimba dzedzo vadzabhogedzwe dano ndimi maisapota CAB 3. Where are you now? Ndimi muri kufarira CAB 3 but dzimba dzakabhogedzwa kumunei. Don't repeat the same mistake yamakaita pana Mugabe. Sei masupporters eZANU-PF musingangware, musingavuke, musingaone? Makasapota Mugabe for 37 years. Chii chamakawana? Kufira nyaya yekudzi anogona kutaura chirungu. The same zvamakakuita izvozvo muri kufira nyaya yekudzi vana Kuda Tagurei nana Ukino Chivayo nana Mnangagwa nekuti vari kutengera vanhu motokari. Ndo zvamuri kufira izvozvo. Nenyaya yekuti muri kupuwa machicken in nema-t-shirt. Mukadzi wako ane bhurugwa rakaboka pamupata apa. But muchiti hanzi ningi CAB 3 yakanaka. CAB 3 haisi kufikisa ani nani, iri kufikisa newe wacho supporter wemuZANU-PF. CAB 3 iri kufikisa murombe wese. CAB 3 iri kufikisa munhu wese except a few people vari kudya vachiguta mbavha idzi. Handiti izvozvo maChina ari kuuya achimora maminerals edu. Iwe unei? Endaka kumunda kwako kubude goridhe uone kuti unobva uchikutandaniswa seiko kuno mupini ngo. Izvozvo vazhinji venyu vanongoti fuzu maziso.
achisapota cable 3 just because akapuwa chicken in. Zvibvunze wewe kuti wakapuwei pa cable 3 ya. Chizvibvunze wewe kuti vanhu vari kumhanya necable 3 ivava vari kupuwa mari. Ezvo tasaona vanhu vari kuopposition nana Rutendi Matinyararo vari kumaorganization vakada kungokosora chete kuti cable 3 yakaipa vanobva vatengerwa zvikakarara zvimotokari zvivhara muromo vachipiwa kweiwewe imboo zvakwe iri kungohukura paWhatsApp group unei. Sei vanhu veZANU-PF masupporters eZANU-PF musingamuke? Gentlemen, let's unite and fight this thing. Haina chari kuti benefita cheCAB 3. Chii chiri kubenefita ruzhinji cheCAB 3? Tell me. Chii chiri kubenefita chiri kuunza profit munyika. Vazhinji venyu hamusati mashinura paCAB 3 but rimwe ramakore muchazozhamba muchazonitaurira kuti tonipindura waitaura chokwadi. Anditi vana vamunangagwa vese izvozvo vari muhurumende vana kuda tagwirei ndo vari kumhanya fuel yemunyika iri kudhura. Vana Wycliffe Chivayo ndo vari kutora ningi ma illegal tenders kubva from the government. Vana Scott Sakupwanya ndo vari kumhanya nemagoridhe. Iwe unei supporter chauri kuti ngati ungasupportera CAB 3? Tell me kuti iwe une chii chauinacho. Munongoti funzu hey tiri kusapota CAB 3 muri muma WhatsApp group muchipuwa peanuts idzodzi muchipuwa chicken in. Yezvozvo makada kunovaka dzimba dzamunoda kuvaka kana kunovaka chii pamunoda kuvaka muri kupazirwa but ivo vakuru vari kugara kuma full price hakuna kana ari kuA1 vachinovaka dzimba kuBorodero hakuna kana grade riri kuenda. Iwewe ndoba uri kuti hanzi ndoda kusapota CAB 3. What a stupid person munhu akapusa kudaro so. Izvozvo vese vakuru kusanganisa naye dzombavha idzi dzinogara kwakanaka. Iwewe izvozvo wakada kunovaka kuti arega ndiwanawo pokuisa hope grade riri kuuya richikupazira. The same person iwewe uri kusapota futi CAB 3 grade riri kuuya richikupazira. Izvozvo ungoti funzu maziso ngebonga rapotswa nomupini. Wake up man, ZANU-PF supporters. Hapana chenyu paCAB 3 apa chamuri kusapotera. Makangofanana nemunhu ari kungochengetesa mwana asiri wake. Then tinachozouya kuma DNA kutaura kuti mwana hasi wako. Ndo zvamuri kuita paCAB 3 apo unenge wasapota mwana akura. Ezvozvo muri kupusha kuda tagwirei mbavha nana Wycliffe Chivayo. Ezvozvo mbavha dzese izvozvi hamusi kuzviona kuti mbavha dzese dziri kusapotana manje. Wycliffe Chivayo ari kusapota kuda tagwirei. Scott Sakupwanya anosapota kuda tagwirei. Mnangagwa's family inosapota kuda tagwirei. Why? Sei vari kusapotana just because vada kuzosiya kuda tagwirei pachigaro vachiita umbavha wavo ivavo. That's why muri kuona izvozvo mwana waMunangagwa musoja uyo ari kusimudzirwa kuti pavanosvika 2030 mwana waMunangagwa anenge ageneral so that anenge achiprotecta mbavha dzese idzi. Then masupporters eZANU-PF amoni. You are very stupid indeed. Muchafa muchinhoka nhoko dzezvironda so muchimamira mumakomba matoilet vana kuda tagwirei vachikusenzesai. Chii chamunobenefita pana kuda tagwirei? How many years kuda tagwirei achibira nyika since Mugabe aripo? But munoramba muchingoti kuda tagwirei ZANU-PF what. Zvimwe rampai hazvireva kuti kusapota ZANU-PF unongosapota nezvakaipa chete. Kana chakaipa chakanaka. Demete man. Ezvo dzimba dziri kubhogedzwa everyday. Bhogedzwe. CAB 3 tinoida dzimba dziri kubhogedzwa. Fuck off. Ane nzeve dzekunzwa azvinzwira, ane meso ekuona ari kuzvionera. Zvakwauri kufuga kana kuwarira, hakuna chimwe chokwadi chinopfuura apa. Sarangu ndonzi DJ Holly. The name of the platform is 0.5 Creative Studios. Ndinokutendai nekuteerera.